Hello? Hello, makadizve? Tinofara makasimba here? Tinofara. Ndakaunawo chirongwa chenyu cheJolas bedroom talk. Ndaita dambudziko muimba yangu yemukati. Alright, taurai henyu. Nyaya iripo ndeyekuti murume wangu anokasira kutunda zvekutoti bonde racho handitozombonzwa kuti raenda nekuti handizive kana pane dzimwe nzira dzamungaita kuti ribatsirewo. Alright, murume wenyu ari kurasa mbeu mushure memaminitsi mangani? Kuridza zvekutoti kana 2 minutes kana 1 minute haasvike anenge atorasa. Alright, ko pamuri kuzodzokorora mukuzombodzokororavo here bonde iri? Nyangwe tikadzokorodza kuti anongoramba achingouya. Alright, muri kuita bonde zuva nezuva here? Zvimwe kuda munhu anenge ane nzara kwenguva refu. Ini semukadzi ndinongoti pandaonera makuseni tichimuka ndovamutsa nebonde mangwanani. Then pavanongosvika kana ari masikatiwo paipai panenge kuti mai nababa munoda kumbofadzana. Ndinovapa handina nguva yandinotombovanyima kana vafunga zvibonde. Alright, maita basa nekutibata. Regerai dambudziko renyu tigorizeya pachirongwa chedu chinotevera. Moteerera kuita kuti mugowana kubatsirwa ipapo ndo pachabva masolution matambudziko amuri kusangana nawo. Maita basa. Moteerera musi wechishanu. Nhasi mandandi moteerera musi wechishanu. Ndo patinoita chirongwa chedu. Kana machipotsa ndichakubatai tigokupinzai muWhatsApp group redu reJolas ndo matinososenda audio yechirongwa ichocho nemasolution enyu. Maita basa. Tinokutendai.